sabhuku chitatu uripo Flourish Freddy nachakawata makawamirira zvakanaka. Okay, then Alan Dapi ndiwe changamirira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya utudze kuti sei wakaradza mutumbi wemudzimai wako kawiri mumba yane mboo dzako chiti pane maredari akutaura zvondisabhuku wenyu achitaura kuna Alan Dapi nenyaya yekuradza mutumbi kawiri mumba. Sabhuku ndizvo sabhuku taura zvakafamba sei. makasimuka ndizvo kwadapia vanogara kuri vari muguru asi mazita avo hatina bava vanosora sisi pakusiyana kugara kuti ndakaita kudai. Saka uyu akashadirwa nemudzimai kuri musi wechishanu vaenda chishanu Saturday akarara mumba, chishanu akarara mumba, Saturday akarara mumba. So ndipo kwakazomuika takazozviona kuti zvinorema kuramba tichiteedzera tsika dzavari kushandisira mumusha isusu tisikatisi nyaya yedu kunachangana. mukadzi akashandwa Alan iyo iri kutaurwa Alan hanzi wakaradzika mukadzi igaraini pasi kairi netsika dzedu dzechirungu hatibvumiri kuti mukadzi angatorara ari kumamochari voita zuva raanozongoya kurara chete pamba achienda. Ende sekuziva kwedu hakuna mochari moradza munhu mumba kai dzine zvikonzero zvakaitwa nemadzitateguru edu kuti ngei tisikabvumiri kuti munhu amufi arare mumba kairi. ndinomuvatotugadzire makonstitution kuitira kuti vanhu vavadzidzire mutemo wamambo makoni wadare idare rinoyekwa chiungwe munhu anodare kuita izvozvo anokwava kuti pachii chakuzora masure michani ndakunzwa kunge zvanzi unzi vanhu ava havasi kuzivikanwa mubhuku rebhuku sabhuku vati musha vanhu havazikani baba vanhu vanotadza kuzivikanwa sei munyika yamakoni pamusori changamiri. aiwa iwo hausiri ane nyaya ndidapi Alan ungazopinde pawitness ndo aikunzi tachekesera ipapo mambo isatadini nasabhuku ndakakura muri munyika yamambo makoni kananzaka traditional place zvakakwana. Ini kungoona kubvunza kuti apani pagarani hanzi apani pane munhu augarepa hanina munhu akauya kumba achindinudza kuti tauyawo sizvi mutraditional yedu kana sabhuku munhu akarasika akasvibira ainotoenda taitobvunzwa pasabhuku ndepapo tichitori vanhu vadi pasabhuku tichivaenda kogara. Asi ndakazongodzwa kuti parugara ende tichifuranipo neroti nongoda kupande wani asi pano pakazoitika rufo pakatinesa 2 days nasabhuku wangu ndinogara chitatu ndakamuudza masabhuku edu tiripo 4 patikundikana kunge nhasi ndiro zvekungotibatawo kana nanhasi basa rakaitwa iri hanzi andamboriona pachimaungu ndaperekerwa pagana nzara gume kubereka ndazouya 2002 pano pabhadhira panokutera munhu vanhu vangu wese ukatiza pagana nzara ndopesekondari school handinofa ndakamboona zvakaitika munhu anoita tudera ndongowabvunza kuti ava vanhu vana akafirwa nemukadzi uyu makangoona akagara muzi kuti akauya sei akauya kugara padongo remunhu padzimba dziri padongo panga pambori pani
munhu wacho anga aripo akugara munomuziwe nomuziya karoi ndikwakaenda haana kutaura here undasiya munhu gomba pamo haiwa munhu atouya gore apere rinida asati kana ane 7 manzi pamatongo ivaya saka wabva wanguuya waakuita tsika dzawo dzebhoera tsika dzawo unobva kupi dapi unobva kupi zvaonekwe muungwe saka tsika dzechiungu haudziziye here haufundisi here wana right iro riri kutaurwa baba wako haana kufundisa here tsika dzechiungu tsika takafundiswa zvakaitika ndezvekuti tiri watsva kwatiri kugara sezvataurwa nasabhuku chitatu sati tasvika panzvimbo patiri kugara kuna sabhuku wepano akatipa panzvimbo patiri kugara anonzi sabhuku kwanda ndokwatakaenda tikatowaziviswa taugara panzvimbo iyi ata zvakanaka kana pakazoita rufu kozirunzi makatenga mati zvirunzi makatenga wano wakapuwa nasabhuku iyo wakatenga aiwa zvandinotaura kuti iwewe munhu anobva pazuzi apo pagwasira usikona kuti kurashika uri mwana unobva iwe pazuzi pane nhoroondo woenda wosvika wondoombera kune munhu asi waunoziya kuti dunhu baba wako anoziziya kukura kwako iyoyo nyika inonzi nyika yani saka makazoenda sei kune umwe munhu inini chandanga ndichinga kumhanyirira kuti ndipindure mwana pamutarisa achiri mwana mudiki zvandakaita inini ndakaona mhuri yangu yakapfuura kubva ndatonzwawo pari kutengeswa kubva tatsvaga munda hatina kumboziva kuti taitongoti zvese zviri andari makoni saka munhu akatipa munda akatiratidza sabhuku ataurwa akatiratidza anga aigara ipapo akatiratidza kuti sabhuku ndiani anga wataurwa nanzani sabhuku kwanda right tapedza kudaro necommittee of 7 zvese tikafambisa zvinhu zvakanaka zvekuti wamutotaura kuti atiri kutoona nhasi apa nditofaro nditowaziva chitatu kana wamusadembapo asi nezvo lekuti vanobva kwagara nzara izita rekumusha kwedu saka munhu uroora afa takakubate ipapo mate makaekwa sabhuku kwanda uyo ari sabhuku wekwanda hanzi ndewekwachipunza imimi muchiziya musaziya sei iweyo ndakubvunza kuti unoziya kuti dunhu rinerani ukapindura pakazouya samoni ichibva kuofisi ritatimbompedzei ipopapo hatikarambe tichitenderera shaurakainzwi kuti patakapiwa nzvimbo atoenda kwasabhuku usaziya sei wataura kuti ndinozviziya ndinozva zvekwedu kwazuzi zvekwasuzi ndo zvendinoziva saka handiti masabhuku kwasuzi ndo zvendinoziva saka ndapokubvunza kuti makoni ino unoziva kuti ndeyani ukati chii makoni yese ndeyawa makoni saka wakuti unoziva zvekwazuze sei futi akuti unoziva kuti migaro yakamira sei unokangaridza kuzviziya asi dai ndabvunzwa zviri zvekwazuzi hauko kwandakabarirwa but mubvunzo wekutanga ndakubvunza kuti nyika ine ndeyani ukati ndeya makoni hambozivi kuti kwazuze ndekwani mambo wenyu muri kwazuze mambo wedu isusu kutanga kuna sabhuku toenda kuna ishe ndi mambo makoni asi kwatiri ina handizivi saka tichati uziye nemushama uyo arikatitenderedzeri sedani wakakanganisa kuenda kuna sabhuku kwachipunza munyika yamambo makoni
tunga wadatama mambo sika kuna mambo ni mambo tama pakaoneseka musarede zvenyaya because hapana musikaziri pakunyika ndiani ndiamakoni awakatenga chakanendope atakamboita basa pemunhu uya mai waya watakapa stendi watakatorera stendi kuexecution ndopavanonzi wakatenga zvokuti vakangozvifunga kuti ikai basa rakaitwa kwamakoni zvisina umbo watorera nguva yekutindimaiwo wari kuti wakatengera ndimai watakatobatsira isusu waitozoenda kwamai kwatifunza kuti variwo mai wakakutumidza wakakunongedzera ikoko pakaitwa kaunza ipapo wakanonoka unogara muridzi angariwe stendi ndiyakapa stendi uri chitongo ndiyakapa akaita kaunda mai wawe pasada unogara paipa uye akabva akatengesa sora pasasi pake mambo kandichinzwa vanhu vachitaura kuti vari kuripota kuna sabu asiri pasi pamambo makoko nyaya yekutaurwa iyi ndo vanhu ava vasina allegiance wetimu wanoti vanongotambira zvese zvese iye zvinezvi tine nyaya yakakura chaizvo yevanhu vakadara handisi kuziva kuti matimu ungu here munhu mungu akakurira munyika mumakoni mazuzi one ndibhedi pazuzi wakutadza kuziva iwe kuti akauyawo masabhuku uri kuita masabhuku ari kuya achitorwa achiiswa nemadzishe munozviziva zvese izvozvo munonyatsotuzviziva hatidi pakukweyatakaipa unatsoziva kuti pakaiswa sabhuku akati apa pakaiswa sabhuku akati nevanhu watorwa vari kuda kundoita izvo vanoita nyika yamakoni so mamboka inini vanhu vanokadari apa inawatawa ndiyaifa watoita musoja chaiko kwamakoni ari muzukuru wekwamakoni anandapi netinaro ndingangosvika kumadzishe ngangosvika kuna mambo asi vanhu ava vari kuziva kuti kuno masabhuku amambo makoni ukuti pamakwikwi epfumvu etiri kugara tichitambudzika nawo ivava vachiita pana jason basera pana kwanda vari kutaura pana daniel matsikira mupostori pana zenyika amini vari ku5 isiso tiri 5 kwamambo makoni avo kwamambo chikunga vari ku5 ndo vanotizo kana paine simba ravari kushandisa varume ava ngerekuti isusu kana tichitaura vanokuti ava vasi masabhuku ekwamambo muno hamutongere makoni munotongwa navasikunza saka ivo vane divi ravakatobhuwana topatsirana nesu tine gurupu ririko rekwamambo makoni rakatowanisa ichikwata chishoma shoma chiri pikisana nenharo dzemadzisabhuku ekwamambo chikunza ravakajoinana navo saka kana vakuno kudada vachadi kutaura chokwadi pamusanyaya kunobhatana unopuwa mvumo wekuti aite zvakaita izvo haikwanisa kubata daka rega isabhuku wacho akapa mvumo zvinhu zvisingatenderwa makoni efanonga ari pakati penyaya iyo dapi ndakasangana naye ndakauya akati sekuru ini ndakakanganisa zvandakaita ndakakanganisa ndikange ndatambira chichemo chake akati ndichauya nemuri kwanda ndakataura but akabva angoenda manje nhasi auya kudare raadare rekuti akandinyepera futi kuti ndakakanganisa akati zvavakanganisa woshuya kuti zvavakukumbira ruregerero chiita zvandakamutaura kuti aite zvandiri kutoya mumashure menyu ndiri kutera ndichiita saka nhasi wauya padare asi wakanga wataura kuti iwewe saka zvirwa kuti urindururanika nekuti unondinyepera kubvuma kuti ndakanganisa pamusoro edzimba zvakuti dai asina kusungwa aisambouya kwamuri inini kuuya kuno handina kuzvidza dare
ndauya kuno kuti ndijekese zvakaitika. Aiwa zvendikutaura zvawakataura. Izvo ndanga ndipindura tanga wapindura pamusoro peZimbabwe tingamuchinja yemazwi ndiri kuti zvamuri kutaura ichokwadi. Asi kuya kwandaita kudari kuno inini ndauya ndakatozvipira kuti ndinyatse kuziva zvinofanga zvakanga zvichiitwa nekuti inini ndakatoripiswa futi kwamambo Chipunza. Ndaona samoni ichibva kuno ndakadzoka futi kunani kune kwaChipunza kuti ko inini ndakuenda kudare sei inini makanditi mandiripisa. Saka kuya kwandaita kuno ndikuto izvozvizvi handina kana chandingamboshora nayo zvavadapi chakatanga chii kana kuti samoni chakatanga chii? Chakatanga kutouya isamoni asi takanga takabatikana zoti nyaya ipamda yakasotopinda kare. Pane ground breaking yakanga ichiitwa ndakauya pana pakairi ndichitokumbira kuti nekubatikana kwandakaita zvanga zvisikaiti ndikanzwisiswa ndikauya kuno. Asi pandakasangana zvakafanana ndikasangana naZimbabwe tiri tega ndisekuru wangu ndimai wangu asi zvine zvinauya mudare. Ini ndakutora haukupindura mubvunzo wandakueka kuti wakandinyepera. Handina mukomana uyu zvakandakauti mukomana uyu ndati ndikutaura zvawakanditaurira iwe. Pakanaka Zimbabwe ipapo ndiri kupati uri kutiza futi. Handisi kutiza ipapo pamakataura ipapo nanhasi katangouya ndo zvati kuti uri mbavha nda kuti dare rone kuti uri tsotsi. So zati zvatiri kutaura panapa akanga abuda kuti uda kuti waone kuti zvaatedzi vanenge adi ataura nekuti anenge ata kuti ndaita zvakati zvakati ndichaita zvakati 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 ondinyepera. Hai saka tinoda kuti dare rione kuti uri munyepi asi iwe uri mupostori anoenda kuchechi. pane chivaizero chiripo chakaita kuti ndisatiyeri pari kutotende kwaChipunza kutokoza confusion kutotiza imini uri kuziva kuti imini munotonga atozviziva. Saka vakati no ndikaramba ndiri kwaMakoni wacharamba wachindisunda zvinhu ndakanyeva. Saka gari chiende kusati kwaChipunza hani kuti haasi kumboziva zvese anozviziva misa izvozvi tochienda pamberi kana ungori kushaya nguva manje waiona ati ndauya chiwaita promise mumauya chiita wakambotaura namambo masangano nekuti masangano ngochishaya nguva pamusoro ndiri kungozviita ndiri mai wangu apa ndisekuru wangu apa pane zvakangoitika tichiuya motikari yakadambuka chepasi chechechi kubva ndangosvika pamuzvara kubva ndabatwa nemai futi nemapurisa kubva ndangodhaivhetwa mota dzaimbopinzwa mumapurisa. Saka inini handisikanyeperizika wakazotaura here sekunga kana dari sekuru ndimambo mataura izvozvo inzwa kana uri munhu ane mutemo ungada wakadini wakafona mambo ndaita dambudziko rakati izvo ndakakomita kuti ndine zviya handichazviita mukuru watawapepa watochena wotadza kunyatsoita zvinhu zvine muronga chitongai dare tingarambe tichitaura mambo nauyise mataurwa yaitwa imhosva patsika dzedu muno mamakoni pachiwanhu chedu kuti munhu arari katatu kana kuti kangani mumba anorara zuva rimwe chete ofuma oradzwa. Timaona kuti hazvina kuita munhu arara mumba motofuma kutotakura kuendesa kumochari kuti maona kuti pane zvisina kugadzikana pamwe manga manetswanana tezvaro asi mutemo wedu wechiwanhu yetsika dzedu dzemuno mamakoni motoripa muripo wacho imombe inobvisa kuna mambo, mbudzi mbiri kuna ishe, mbudzi kuna sabu. Sekutaura kwavanga vichiita kuti muchadini izvozvo muchazowedzera kuna mambo kuti izvozvitsonza izviya zvamakapromisa kuna mambo muchawedzeresa sekuru nemusuru
izvo ndopa zvichazotaurwa mabva kuno, asi tiri muno mudare makakanganisa tsika dzedu, chiwanzo chedu chemunyika cheivhu iyi, wototi munhu aende aane gwema pakundowinda. Vamwe munoti chii? pamusoro yemambo makoni wakuru vanoti dzanzi dzinoteerera dzirimi, soko manitaura mambo anzwa kufatukana mhuri. Kana ndakabva kwagara nzara ndingasvikerondo paseni ndinozi musadenga ndoa kuti ndinozi neighbor chakasa traditional yataurwa namambo pazuza. Ini ndichikura ndikuti ndakatama 2003 baba agara nzara pakuya pamina handinongokura ndizwa kuti pana saka kuchifunzana makoni yese kusvika kundiri mambo dai muchitonderana ndakambouya pane last year ndichitoti 1969 chibva kuharare ndandirana pabaoidzekadza papeji ndikuona gombo ripanapa svika pakichini ndikuona natiri ndikamutikatwi ndopaigara chief makoni 1969 ndandiri mudiki wavanhu uine chitikinyani kwene chitupa traditional hauzombofa wakasiya traditional kutaura chokwadi yatenhamwa pachikomo chachingaira pane example yakamboiwa parukuri panga pachina yeyo avo vaenda mbiri manje vamangatsiwa nyahada akaita umwe akadaro wakanetsana nepfuma anga asina kuroora munhu kwamakirengi inozo akaroora pachimwedzi wakaroora pachimwedzi mwana wacho ainzi Smail chimwedzi Smail anga asina kuroora achibva aona zvadaro wararamba kuti mangwana pandoibva pachibva paita matare ino zvaramba wakatora munhu kwakuendesa kumochari kwakuchitamba kutonga nyaya kutongana wakaita 3 days kusvika azobvisa nemutututu wangainawo kuripirana kwauchizoenda kutora munhu kuti aive ataurirwa izvozvo kuti nasherukweza kuti ukaregera kundokuiga munhu nhasi ng'ombe inoenda kwamakoni ini ndinoda mbuzi mbiri saboka ndina unowa pambudzi akanzara ini dandiripo pari kupanhamu pacho mutumbuka uiswa kumochari ukazotorwa after 3 days wachikweshana azobvisa nezvekuroora azomari yabvapera ukatorerwa nemudhudhudhu wangainawo vatezva vaibva vatora ndokuzizouya munhu kuchiva mutongo wataurwa naishe sanzabhuru ndo ndinouita nekuti ndakaumbounzwawo Maria. Wasina kuyendi nhasi chete uri chekawata ndoenderera $10. $10. Right. Vazi yekunyepa kuti wonyepera matare wangonyepera kuna mambo kujuruta zvakati mambo wako kunzwira tsitsi iwewe wonyepa wofunga kuti ai wakangwara izvozvo zvega hazvina kunaka nekuti hatizooni kuti wakamira sei. Uri mwana anonyatsoziva mwana wenyu watinenge tichitoimba nawo kuti ndimi makatokura kwagwasira ndimi munonyatsotoziva kuti gwasira ndiye ari kutonga ende moita zvenyu zvefeja feja zvekunzvenga nzvenga wochibvisa nhasi uno mari yawakanditaura kuti wakanga wati unobvisa $60 chibvisa nhasi wasoibvisa nhasi kuti tikuweke wobvisa 100 pa 100 ndichapa machinda ayo unokutengera dare rinoiri madringi kuti wamwe ndakuregerera nekuti uri muzukuru asi chibvisa mari iyoyo kana ukasakabvisa mari iyoyo nhasi it means taakuenda kuti zvinobviswa kana munhu awiga aradza
munhu. Mombe kuna mambo, mbudzi 2 kuna ishe, mbudzi 1 kuna sabhuku. Saka ndauti chibvisa $100 takudzura tsitsi. Wabvisa $100, 100 ndo ichakavha macost emasabhuku, tobvisa $10 tokavha dare rineri kuti ritenge sadza rekudya nhasi masikati. Saka chisimuka wende uunze mari iyo.